1 PBC. Lapsa Svutu ye mari zhinji, lapsa Svutu ye 1000. Imvi Rikuti chi ini nibone mabhururu zvekuziva kangori kadhirita kangoimirira nguva sungaita ngeuvhuvha ungati ndigava kuziva baba hudzwa inga munonziva kama igasva unosadziswa nengoma wedu semagesta touzadzisa nengoma ngaita seivhura maikasima kutsomwa ngaidaidzirire malansi kana pagwemwa kama igasva unosadziswa nengoma wedu semagesta touzadzisa nengoma ngaita seivhura maikasima kutsomwa ngaidaidzirire malansi kana pagwemwa ndakavatungamirira kunge zino rendiri iri mutundi ashuga unge fadza zvikari maiti bushit kunge bhinzi dzaiswa kari ini seskypeside ndakuratidza kuseri ndakakula ndiri mudesert mukalahari kudya kwenzeve kwatapirira vemumajeri vaitigaira kutepura panike javha ndakupinda nekungangura vanondiziva ndine duvo nechikandira malines ndinobhagamura zvamajaira mashangura pati handifenda mapambira kama igasva unosadziswa nengoma wedu semagesta touzadzisa nengoma zvaita seivhura maikasima kutsomwa ngaidaidzirire malansi kana pagwemwa kama igasva unosadziswa nengoma wedu semagesta touzadzisa nengoma zvaita seivhura maikasima kutsomwa ngaidaidzirire malansi kana pagwemwa hakuna gesta rinobheura bhangeti hakuna niga rinogara sina sacheti kunduka msindo kana popura gonyeti idhugu nekufambura ndobachi ini nibone mabhururu zvekuziva kangori kadhirita kangoimirira nguva sungaita ngeuvhuvha ungati ndigava kuziva baba hudzwa inga munonziva kama igasva unosadziswa nengoma wedu semagesta touzadzisa nengoma zvaita seivhura maikasima kutsomwa ngaidaidzirire malansi kana pagwemwa kama igasva unosadziswa nengoma wedu semagesta touzadzisa nengoma zvaita seivhura maikasima kutsomwa ngaidaidzirire malansi kana pagwemwa kama igasva unosadziswa nengoma wedu semagesta touzadzisa